zvipere moshe panguva ino toona kuti makomichi aiwa naTemba Muliswa zvouya panguva ino zvichitenana aiwa paplatform yeX watoona kuti vokanidzana mashoko panawo aiwa dziri kuonekwa kunzi dziri kutsviriridzanawo dzemafactions ari the ruling party ZANU-PF dzanapinda mashoko anobuda achitanga atagwa panguva ino na Temba Muliswa zvazoita kuti makomichi azoresponda pamusoro pemunhu mumwe chete zvake VP Costa Nochenga nodwa subscribe or like on the bell icon. Toona kuti Temba Muliswa anobuda nyora chiti I've never responded to you Isaac Makomichi but apa wakutopingawo hako and you need correction. I've always said this country is spiritual and not everyone with ambitions or hyped gets to lead it because the spirits of the land dictate who gets the position. Once one trespasses against the laws of the land, trashes the human standard, oversteps the moral boundaries by refusing his own children access to their mother's spirits, the spirits will revolt against such. Spiritually, the game is over and even the women of the land can support such a candidate. Ndo mashikano achitagwa panapa naMuliswa neReduce. Makomichi oya achisimplify achimupindura achiti, Temba, why do you hate VP Chiwenga to that level? Tell us the reason yakaita kuti munhu iyeye arambidzwe kuona vana vake. Tell us the testimony from that doctor veku-SA kuti ndiani aivati bvisai oxygen machine mukanya vari muICU vachirwara seriously. Plus, izvozvo zvine basa rei nenyaya yekuti number 2, respect the constitution. Kunyarara hazvirevi takapusa kuti bvisai oxygen machine kuda kuti however tell us about those allegations aitaurwa naMutami about you. I defended you ndichito tuka Mutami but ndazoona kuti haunzwisisiki. Reply those questions andabvunza tiinde mberi. Ndo mashoko anobuda achitagwa panguva ino anoonekwa kunzi aiwa vakomana panguva ino vauya vachiomeserana vachiexposana. Pinda comment section medu dzavafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell.